inopinda World Cup final isina kupinda first round hazvite. Hakuna timu inotambidzwa mukombe isina kupinda first round kani hazvite. Vatambi vanopinda munhandare vonyunyana 1 hour 30 minutes vachisukana extra injury time vosvitsana vozopedzisira kumapele zovharana. Hakuna timu inopinda World Cup final isina kupinda first round hazvite. Hakuna timu inotambidzwa mukombe isina kupinda first round kani hazvite. Vatambi vanopinda munhandare vonyunyana 1 hour 30 minutes vachisukana extra injury time vosvitsana vozopedzisira kumapele zovharana. Hakuna timu inopinda World Cup final isina kupinda first round hazvite. Hakuna timu inotambidzwa mukombe isina kupinda first round kani hazvite. Vatambi vanopinda munhandare vonyunyana 1 hour 30 minutes vachisukana extra injury time vosvitsana vozopedzisira kumapele zovharana. Hakuna timu inopinda World Cup final isina kupinda first round hazvite. Hakuna timu inotambidzwa mukombe isina kupinda first round kani hazvite. Vatambi vanopinda munhandare vonyunyana 1 hour 30 minutes vachisukana extra injury time vosvitsana vozopedzisira kumapele zovharana.